Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV.
maoko edu kamwe chete. Mundipe nguva ndichange ndichitaura zvandanga ndichitaura pano. Tozoombera mushure mekunge ndapedza kaviri. Mira takadaro. Aiwa, ndinogara kureva mupere kwandinogara kuita kuti kumira pamberi penyu kune vakatifukatsira. Tinotanga chekutenda mudzime pano pasi kana mbuya nehanda vese vakadai kunofukatsira chivanhu chinogara chakaitwa newenyu nendoro mupwere achiti inini handina kukanganwa vese vakaenda kwavakaenda kwanyakurova, asi vane kutarisai nedzimwe nzira dzakasiyana. Ndosaka vaine chikaranga chavanoitawo nendoro vatinawo pano nyamasvisha. Vanoita chikaranga chavo chekuti nguva nenguva zuva rino tinoisa doro pasi tichiti madzitateguru edu vakwanise kunoungana vese musoro pamwe chete, mutaure chinenge chiripo zvipotswa zvingadai zvipi zvipi zvinooneka mukati memhuri dzinouya pano dzive dzichirapiwa dzichipora. Pange paine vanhu vanorapiwa pano vachipora vachipambiri kuti aiwa kumbiya yatinoendai kwanyamashizha tiri kupora mufunge zvenyu. Saka ndichapira kuno vadzimwa ndichapira ndichitaura nemazita avo pano tichiti aiwa tarisai kamuone zvinoitwa nemupwere ende saka vamuchiona nhasi uno tichitaura matauro atinoita aya. Aiwa ndinotenda vese vanogara kupira tinoti aiwa kunyamashizha mupwere tarisei muti zvisi zvaanoita zvinge zvinhu zvinoenda kumberi zviye zvinhu zvinotarisika. Aiwa ndinotaura kwamuri vese panguva tinoziva neukuru hwenyu kuti imi patinorangana nezvemupwere uyu aiwa musatsauke. Chero ndingadai ndine pandinopodza ndiri mupwere handina mazuva ndinogona kunge ndichitaura ndichiziva ese, asi munoziva kwese kwamuri ikoko kuti uyu mupwere anogara akateyeukawo tadii tambosvikawo pachitumba chake tione kuti ko ari kuraramawo sei, hano here zviri kumunetsa ko sei achigara kukumbira kuti kuve kuine chakachena. Kwese pane zvatinoita aiwa ndichateurawo zvinoita basa.
For these and more stories, tune in to ZimNews Beat TV.